handirwe inoapfana ini ndikuda musoro wako vamwe vese uchavedza kubhadhara vanhu kuti vaite sei nezvimwe zvimapeji zvenyu zvana Zimcelebs zvazvo ndamune muchibhadhara kuona munoitwa simba nevanhu imi mana Zimcelebs simba ramenara harisira pashoni munoitwa simba nevanhu asi mune muchipotsa zvimavhidhiyo izvo zvekushoropodza vanhu zvekuseka vanhu zvekushora vanhu varombo muchipuwa mari wakamboona iwe vane zvimapeji zvavo zvinosvika 3-4 ka zvinoita nge zvinotonamata pashoni inini handina ndokwata wana handina ndokwata ndokudze chokwadi ende zvavo nemafunga ndizvozvo peji inonzi Zimcelebs ari hazisi rako ona ndere vanhu dai muri imi mune power ka dai makariisa mazita enyu kwete kuti Zimcelebs harisi renyu ipeji revanhu musaposte zvamunoda imimi nevanhu vanokubhadharai mune muchikuposta zvinhu zvisina basa zvisina basa iwe nyaya dzamune muchitaura unoziya amen asi ngatizive kugumira wana inini ukada uchasava bareka tanga nyaya ndakambokuudza ndikati iyi nyaya isu hombesereki iona asi pane pamwe padongodzorwa mabreak wozvininipisa hakuna munhu anorova munhu wese hakuna munhu anokunda munhu wese hakuna munhu akangwara kukunda munhu wese ende timwe timajokes kwaunongofunga kuti tikamune muchiita muchingosekaseka kunge mahure tikamune muchiita tuyatuya vanhu vanotokunyepera kuti uri fani uya vanonge vachinyeba kupedyo kwavanhu vanonge vachitouya kuzoona kuti benzi redu reranhasi rakamira sei kana utaona kuti vanhu vakude chimwe unoverenga kamacomments ari papeji pako watosarwa netwapfana tumafollowers twako tokupenga tine chingu kuti papa ona papa wazodai papa wekuita sei mashoko angu ekupedzisira ona siyana najalafu ende siyana nekunyebera mukuru wenyika kuti iwewe uchapa mukuru wenyika vhoti yemayouth iwo dambokubvunzewo kuti mayouth avhoteri achivhotera zvauri kuda iwo handika kuti ave ari behind iweyo vane tinenge tichinacho chivei wakutokanganisa ana mudhara chiyangu ana chimombe havana problemu yevanhu iwewo vhaba wakauya vape mudhara chiyangu munofanira kumudzinga mutsaga waya ari kutokanganisira zvinhu haana kana basa kubva paakauya anenge achivhiringa zvinhu achikanyana nevanhu vese ende expect kuti vanhu ivavo ndo vakudza kuti anzi uda kuzoti vavhote unganiti nhasi wanditipfuteki mangwana obva kuti ndivhotere pauri kuda iwewo hakuna politics dzakadaro iwewe utori munhu asiriye vakangwara vafanira kugara vasi vati vanofanira kudelete vanofanira kudelete because kana kurunzi pa5 million pacho pane vamwe kana 500 vange vakubhiliva ka after vaona zvaunenge uchiita vanoita sei vanotiza ona iwo unenge uchiti uri munhu wezanupf chairman wemayouth chaiye chaiye chirau akabuda achitaura kuti inini handidi munhu anoenzana nemageto youth noti kuti hanzi ishamwari yangu noti kuti akavenga unhu hwako akavenga unhu hwako because isusu tikuti isusu ngatishedzei vanhu vauye kuna jesu handika ngatishedzei vanhu vaiva kuna jesu vatenduke iwo semuvanhu ivavo ndiwo wakuda kutanga vanorwisa wapedza kurwisa vanavobva vati huyai kuna jesu izvozvo zvega zvinofanira kuratidza kuti uri mboko waona uri mboko ende vakangwara the elia vanokata manetworks neweka vanotogona mumba hamuchagarika kamakugara mugaraji muchingoita timavhidhiyo nemumota ende vhidhiyo yako yese haukwanisi kuramba uchitaura nyaya yecalaz wapedza kuti Calaz ndichangokwanisa vanhu yese ndozvomuda isu ndakaita sei anenge ari mafanizi amune muchiita ende isu hatinini mafanizi ilife yako but the moment yaunouya kuzoda kuzotambira pagrafiti rangu ka ndoitawo zvese zvandogona kuti ndikumise nangwe zvikanzi ndaita albhamu rechi5 gore rinorika ndoriita ndichikuimba everyday ende simba racho ndinaro everyday chikokudhisa chete everyday rakasikwa namwari anopeza gore rinotopera kana a6 maalbhamu handongochimboti 3.
runopera kana a 6 ende nguva yacho ndinayo. Andiwa kuziya kuti hadzisi nzira dzese dzinodamburidzwa nadzo. Pamwe pacho endai straight japa japa. Endai straight. Ende iwo wana mari. Disrespect changu andutara mazita vanhu vanongofamba nawo. Ukoona munhu aitsa anofamba napashoni anenge ane lucky rao kuda pauri. Pashoni ane mushonga, uona. Pashoni mukamona ari ku Dubai kana Cape Town uko, munhu anotendera achitamba njuga makasino mayame. Akaona kuti une lucky remari ka. Akaona kuti une lucky remari anenge achikushandisa, uchingofamba uchimutera uchitengerwa hembe, uchiita sei? Uona. Zvimakadhi zvimandege zvekuba zvavanenge vachishandisa nezvimahotera. Pane vachishandiswa vanhu vamabhosi ake vanofamba nayo yavi. Zita rake rinosara riri clean one. Zitara kensara riri clean. Asi ukaona munhu wese anomboiswa padhuze napashoni anenge aine lucky. Pashoni anorarama nenjuga. Uona, anofamba achitamba njuga. Saka kaona kuti zvine zvilevels ane lucky rainaro. Levels anoiswa mudhuze. Utangotenderwa naye. Agona tara izvinezvi fantana ane power ane power ona. Hausoda mbovone rivanhu vanoenda ku casino kana vanoenda njuga. Handizoti ha ini ndine munhu wangu yekuti ndikafamba naye ka. Zvinhu zvangu zvine zviripo. Ndo malaga anoshandisa iwayo. Anotoziya ende vanhu vane mishonga anozvaro anozviziya kuti vanozvisenza kuti munhu ane downdo. Ukoona munhu anogara mfana anga epatoni waifamba naye kaita sei. Asi wakazomuita sei. Mudase. Zamiras. Zamiras imda. Mudase. Zuri say say. Nagiro. Aiwa bola to bola. Arum graft. Arum katum. Eh. Ari pa phone mguru. Aiwa bo ite graft. Ite graft. Ona. Ano shansa lakire vana kufamba achitenderira ita se. Ndara chimamira. Mm. Ano fambisa. Eh, ndase boss. Maswera bo. On. Ndo basa rageruru. Endi ukoona munhu anenge aiswa mudhuze achitenderwa naye achiendwa naye achideso anenge aine lucky nguva idzodzo. Anenge achishandiswa nungo chitorwa lucky rako. Hausati wamboenda kune mamwe mapostori kana vanhu vekumasowe kana vamwe vekumamwe machechi. Yekuti vanotozviona kuti nechiedza chiri pauri. Chiedza ichocho vanochitora vochishandisa. Ndoni andanambotara kuti ndozvakaita pamwana. Handitauri futi vanhu vacho vakawanda. Ine nyaya dzako dzakawanda but handina personal nezvekudaro. Asi ndikuona kunge uri kuda kupfuurira pfuurira steering. Asi ini nhangu ini handikwate zvangu. Ini vandinokwanisa kundiuraya zvandive kwamumanyi. Ndiwe vanokwanisa kundiuraya. Kwete iwewe. Ndakukama newe. Haushandise lucky rangu. Haushandise lucky rangu kutendera uchitamba njuga. Ndosaka mari yako isingashandi, ndosaka usingakwanisa kutenga imba. Ndosaka usina kana mota inonzi yako muZimbabwe unosvika kuno kuti haya haya mamota uchirara mumaloji. Because mari yako ndeyemushonga. Ndosaka usingakwanisa kupa hama dzako mari. Because mari yako ndeyemushonga. Iwe unozuri millionaire unakana ka Honda Fit kuti haya ganimbotenderero ndasvika kumbari. Ndasvika kuHarare. Ye? Kana ngotsvaka kana ka co-house kekuti ah gano ngoita ka co-house kuti ndikasvika kuchi ndingoshikona chikora zvese because mari yako ndeyemushonga waona ndeyemushonga ndeimwe yacho haishandisike zvavanoda because inenge iri yemukadzi waona vanenge vachida kuona kuti yafamba sei vanenge vachida kuona kuti yafamba sei ndosaka kuzoti paunoda kutaura kuti une mari unenge wakutaura neshona manje kuti mhene dzisazvinzwe. Amana ini nangu ndanyotaurisa. Asi mashoko angu ekupedzisira waona. Siyana naSauro. Sauro haumuziyewo. Hauna Sauro haunoziyewo. Sefu wakanyebera vanhu. Sauro haumuziye. Even ukatarisa video raSauro rinosimudza gumbo. Ndoda kuti mudzoke rimotarisa video raSauro rinosimudza gumbo. Jalavu pavideo rare akatora one take. Akabva aramwa akabuda akaenda. Wanoona video rekusumudza gombo jalavu ane one tape take rakatorwa raingoridza keyboard akagara pasi. Zvimwe zvese izvi vakazotanga kuda kuzowedzera wedzera. Mozozvibvunza kuti jalavu anga aramwe pasina kupedzisa video iroro. Enda munotarisa simudza gombo unoti jalavu ane matakes akatorwa here. Jalavu akatorwa one take. Wakamboona video inotorwa one take.
video ndora one take video pair. Akazviranwa varwa pasi, vakazosara vakutamba vakuta sevakuwedzera mukomana aenda. Indakataura kanosvika andiudzure nyaya jalavu, vanhu vaida jalavu ndovaziya nini. Ndakambozvitaura. Chipazi mudhara aida jalavu nemoyo wese. Rockefellers aida jalavu. Wadis aida jalavu. Kunzwa. Boss Gaga aida jalavu zvisingaite. Vashoma vanhu, ina ndudzire unovanda.